So I know what you're saying. But I don't know. You're black. But I'm red. Alright. I know they were. Mutu washu. Asi ya ndaiwe ndai. Zvinotora nguva yakareba sei kuti mupedze. Mubika. Pamoto kwatsa pamoto. Okay. Zvonanika manje kuti haona kudi koma. Koma. Alright. Saka zvine profit here. Chakurarama. Chakurarama. Asi munotoendesa vana kuchikoro ndaona mune vana. Alright. Ah, mune vana vangani. Kunze kune four. Alright. Munoitwa mai ane? Mai Chitumbi. Alright. Ando ana nya. Okay, go away. Or grade 5. Unonzani? Ani? Plaxidis. Okay, unobatsirawo mama kutengesa. Ndimainini. Oh, saka unobatsira. Oh, koyo unogono here zvekuruka mabasa. Kana ndono, I was good. Mama ndo anogona. I'm going to go to the school.